Iwa aya mapromota inonzi chi city to city ana mbadzo kumata kwenyu mukonoti makabvisa colors pa city to city because angodi munani boiler zvinopfurira ano overshadow tumwe tuma artist twenyu munoda vanhu vari average surprise anzani se colors azoimbe 20 minutes ka but inye 50 minutes ngado kuritsa mari saka colors yoya mema kuonera kuti ane manakidzira ari kuita vanhu akaimba 20 minutes ka panoitika off pamatayewa regati mubvise kumata kwenyu nezuro manga makuramba ne mari yangende akatozobatsirwa na Freeman mama kuramba ne balance yedu but I cyclone pakazongoka ndiko mabhodhoro 1 kuda urisa movement ndiona zongo mama apa pengerwe panapa forever protected waisia pakuti tiri mata tiri drug addicts tiri mahure tiri mbwa but tine vision ende tikuziya patiri kuenda imi mukuraramira kuporisha ndimi mchamama izvezvi soka spraga kana kuna imbe kupfeka mfungi ko panogara panitonge kutonge pajeri papozo mari yacho yakawandirwa yakawandirwa waizi ngende to a point yekuti uchatocheni iwe boys makambona matrix utanogurwa nangende remi mukona masuta aya aita 120 zvikwira kana kupfekwa nangende ende zve level rake zvemuna 24 years ai wari kutoita zvinhu because mirendi kudzei something ka movement rese rateti naro riya rinenge richitobhadharwa moya pana muka uri futseke mari yacho uri kuiwana kupi uchimba masongo after 6 months nenye kuti kamanager kari kutayo mukomana akasaburisa video rakanaka ndinonzi ndapera ndozvakaita kuti vamwe vakwirete mari kuenda kuJamaica izvi zvapera because imimi mamuskushandira kuita zvinhu mukushandira kuda kunzi muri kuita zvinhu what's the point yekuti ngenda anoshutisa video re 700 anopezera kuzvilimita kuimba because every song unongoda ku master kuiburitsa ne video Fire Time it's a hit song yekuti hulenge ndekasa ina video ibvai yakatozoitwa video yarira ismasonga ndoti tozomaita ma video titonoti yafariro and as planned sikamu na mabara pakuti mukugara pasi mchizvitonge muda kuronga art. Let me tell you something, if you are an artist that's the beauty of life. Zvinhu zviri programmed zvinokuuraya art yako because wakuzviprogram. You are not a computer, we are human, we make mistakes. Embrace those mistakes, embrace my imperfections. Usararamire vanhu tichitoenda kumberi tichitoita better and better. Ati rinopezera ratiza because une heading yekuti inandiswana kuimba zvinonyadzira, inandisofana kuimba madrugs. Zvine basa rei? Imba zvawanzwa kuda kuimba mwana wa mai. So unosvika seiko pa level rekuimba ma freestyle sasauro wacho iwe uchiita zvekuseterwa uchiseterwa appointment yekuno record. Musi wacho ukasvika usiri munhu nekuti une kama manager kasingatombonzwisisa kuti mangoma chiko chinonzi mangoma chi preview yakasongo 1 uchazvirega but ukanoti chinyasha time yauchada kubuda kuna patron wada unyatsoshanda it will be too late because mukana nguva unopfura. Isusu ngende is trying to capitalize on this moment kuti agadzire legacy yake. Aiwa imi mamsikita izvo zvonguraramira kudraw. Nisha kaishanda kuna TV. Makambomona achikwidza mbuya wake ndege. Asi musi unongonzi Nash TV yavharo hapana kutora kana wiki akatotora gogo wake because that time taifana kuita collab tesa akatoti ndamboenda ku holiday ndatoona atoposta na gogo wake pa airport achitoti ndodzoka musi wakatunge 2 weeks achitendera na mbuya wake asi ari kwamutarisa akatadza kuzviita sei aisa zviita izvezvi kana iri mari Nisha story na mari izvezvi pipe ndo paitopisa but akatadza kuzviita because unenge uri suffocated iwe izvezvi chaicha ne mabhuri raita Nisha Danzika anofana kunga towedzera but mazano atoneka kunga kushaya kari kuita so because ati raenda even master echangosara masutu ati gone nezuro I was so shocked pandakamuona andinotombomuziva unoziya ngende pakwe pamota andinotombomuziva achinja ati nopezera ratiza nekutunengo chi program akuita unge kachidori plus unopedzera watozumwa ninyeri moti pakutori ka robot chifurirwa na manager ngatikwere tende iwe wingidio baimba nani obaimba zvake kana busy signal ka ovatoregera futi kuita video ka song yobva yatowina futi chi nama imi muri kumama muchiburitsa ma 1.5 muchita ma video song ine minute munhu andiri kuona achatoramba achitoita zvinhu ndireima because reima anoshanda unotomuona ari kana glamour kupi and ndada kuudza something zvekuti anziendo rekoda na producer ningi unopesera wakuimba chinhu 1 zvitori nani chikorekoda sha munosera kuti most of my songs asaura munototamba acho mademo zvekuti quality it's a myth mamite madofa aya shamwari chero munhu akarekodera mudrum kana dance richibhurwa munongotamba masonga akatorira achewayo zvinofanira rime inge itori freestyle yaitoimba una Kenyan vachitoridza kaspeaker kefeki futi kaspeaker pamupasi pemuti ku Greenora song yakaenda viral akatozomuporisha akanopinda studio mukatanga topopota imimi song ine quality mukatanga topopota zvekubhowa kureva tichi aifana ngorekodera song kwaakaimbira ku Glenora ikoko pasi pe bridge but imakutora munhu tinoda kuti ati unoburitswa muvanhu waburitswa muvanhu
anditi wabuditswa mufani kudaro mobva manzi mangwana kambani yavharwa makutanga kudzoka kuti wani mwana wamai kana usina usimba unobva wapera saka zvitori nanyika kuti isusu tichazoita manager but ngenda chazoita manager kana aku understand industry inguva yedu ke chingosiyai timbopenge chione papa kuti zvenyu ndiri buru malyrics anoimbwa namatai anoto apa uchinyora the west part ngende munhu anenge achinyora uchinyora zvinhu zvakapusa kudaro chigo chaunenge uchinyora ipapo izvi so cyclone bottles ngenda kurira but murungo rwadziwa chete kunzi ngenda arira ndozviringo kusvotai waiziya mubva mada kutanga kutaura zvemarelationship mubva zvineiko nemangoma murungo kundwa zvakadaro murungo kundwa nehure hateni wakakanzwere kambo kwakanonzi nyashaka yakashinyembera vanhu inacharwe madrugs oraiti tombotichero ukasarwa madrugs acho zvinobatsirepo kusarwa madrugs wobva watanga kutadza kuimba saka zvitori nani kako kudhakwa asi uchigura dhansi aiwa but inini hamune mazera anoita spraga anogona kuimba but chiri kuitika ndechekuti akuraramira vanhu kuza kucontrolwa namanager mukomana uyu akaitwa let loose anovhura hombe but chiri kuitika ndechekuti ari kuprogramwa kunzi pause play pause musatanga kuti iyeka anopisa kundidarika asi pashow yekuzambia pepe yakaenda nekombi because asiri anenge achinegotiate na promoter but manager uyu nekuti ada kugadzira ada kuzosaina mamwe maartist ari kushandisa spraga kugadzira malinks ake muindustry at the expense yecareer spraga pari kufanira kupiwa mari iye ari kunegotiate achipiwa mari shoma oendesa artist nekombi ili show yange iri yangu nanyasha na spraga tiri tu but do you know kuti spraga akaenda nekombi apanga ne baby alright wakadi kungokwidza Natali na spraga ndege imotera aiwa indakakwira ndege no 3 kasi inini anditoimbirane nanyasha but inyaya kuti manager anenge adaunzane hunhu indakatongovaudza vakatombondidaro akati yes flight ndikatewa saka regira yenyu vakazongoribuka one flight but iwo manager wako zvakafanana nekudzoka first kuya kudzoka first kuya zvinhu zvaisarira vanhu vari kudzoka first onikwaso nipupurira zvinhu zvaisarira kunzwa kudzoka first kuya zvinhu zvisingarire kudaro ka nyasha akabva ati zvisi kuita ndiimbe bhozi vanhu vakatora mavidhiyo ima muzombofa makaunderstand kuti sound rakadhakwa zvonzi spraga atadza kuimba akakwira pastage akatanga kubata matambo zvanzi ndine vanhu vangu vabva ku-UK usadaro mufana wangu ningwa ndinyadzisa aish isusu toziva kuti manager ndiye anofanira kutobuka taiwa tisitangwa zvikuimba panapa gadzirisai sound yenyu but ukushandisa nyasha iyoyo kugadzira malinks emu-industry and he's not even in control of his finances. Boys, Spraga is a superstar. Lifestyle unit and ndo lifestyle unoda nyasha because they had dreams vasati varira and taiva pamwe chete. We know the real Spraga and toziya zvano. Saka mukona munhu akanyanya control anopedzesera kutadza kuimba. Mira muone hombe dzichatanga kuvhurwa na Central ipapa. Kana iye nisha iyeyo. Uchaona hombe vachatanga kutobhurwa dance zvekuti muchatoshamisika kuti the Central hero because angakavharirwa pitbull yagere mcage saka ati rinopesera raenda because ukurarama you are not being yourself anymore pakuti wakucontrol waiziya maartist manager iwo artist unofana kumanager zvebasa kwete kumanager zvekuti anzi personal life afutseke vanhu vanoteerera hunhu unogadzira mahitsi chinoita kuti ubhuku hausi hunhu chinoita kuti ubhuku iwewe unobhukwa nepamusana pemangoma pemahits kuti ubuditsirwe mari yakawanda unofanira kuona masongo akawanda anorira kwete zvenyu zvekuti iwe unofunga kuti uchabhukwa nekuti wawe uchiti ndina ndiputemba nje haumbofoka bhukwa because of that saka nguva ineka nguva yamuri kushandisa kudrowa ndonguva yamuri kufanira kunge muchishanda you don't even understand the fucking music industry muri kungotera kuri kuenda mhepo hamutozivi kuti muri kuita nezvei drama iwe drama iroro rinotopusha mangoma mwana wamai ingade pakati kuda nyadzi magura ana kerishi pa tika pakatovhurwa hombe wani mana zvina basa tiri ma celebrity usabva wadeo zvitonge munari nomau tiri ma celebrities is danger ndio lifestyle yedu zviriko usazvilimite mwana mai usazvilimite ita zvauri kuda iwewe kuti kuprogramwa nemunhu paya waijira msana wako musaga because pane dzimwe imbwa dzinenge dzichicontrola hayi msikana uchiitiswa msikana wako rafu nenyaya kuti iwewe usiunderstand kuti chakuendesa kumberi talent rako nekuimba ukufunga kuti chakuendesa kumberi kuve eslika zvichakudzorera mumashure ndio uchasara usina uchasara usina mafans because even pa social media pacho you are supposed to build your fan base, you are supposed to be posting every day but ukutoandira kuma blogs you only post uchitinda ndabuditsa song nyuwana saka mafans acho unomawana kupi wotanga ushortcut vanhu vakufanira ngende because they can relate tira ma 2K tikazvarwa nguva internet embrace it share your life with your fans zvazva zvekuhwanda zvinoitwa nana Wingy D isusu tirana nhova atingorarama lifestyle yedu zvisina kuprogramwa stereki because hazvina zvazvinotipa mafanzi ndedu aya tofanira kutotaura nawo but isusu taitochemera kurira tarira paya wakuhwanda vakomana waichemera mafanzi acho auya
Wangwani nguva yazvakaingwa namaster H ndanga ndane nguva ndichemera chance. Wapiwa chance takupa nzeve wakutanga kureleasa kasong 1 after 3 months. Pakabhurwa dhanzi kapangende. Wakazongodhombowa pakuti management chichi kuzoenda kuJamaica nene but zvecatalog aiwa pakabhurwa dhanzi pepa. Masong akanotouraya performance. Masong akaimba ipo payana ananamo inonzi chi song yake zvirimo mumoyo neyaimba nge afrobeat so my melody masongo akaburitsa pepa ndo masongo ari kutobhura chi koza akapiwa waizia saka master H atone pongo pano patoiswa pekuti achadzorerwe chi kumashure chi neizvozvo you forever get money from his channel you for ende mukatarisa makolabo mazhinji master H masongo aka anotocollaborate vanhu aiyo iwe ndiwo unotocollaborate newe panguva yako yekupisa kana mchona ngenda singaembena na bring phone nani musafunga kuti ana access anayo kasadi haisati yava nguva yacho antori kuona kuti ana killer team dara vaisa tomboimba nevanhu but mazuva ano vakutoita makolabo vakutoimba nana Shiba nana Chiye because vatefura vakaprove imimi nguva yamuri kufanira kuprove ndiwe nguva yamuri kuita mafanisi tiri kuchemera kuti tirire alright wapiwa mukana wakurira hauchaimbi wakutanga kuiburitsa kasonga 3 pawiko ndo zvita Sauro uri Sauro pachiko usingaburitse mangoma akawanda uchimirira ka video hamuone zvinoitawo vana Freeman kana iwo vana Killer TV vacho mavideo ava anombowanda shaka akatoita album ka anogona kutoburitsa mavideo kana 4 mamwe esa anenge ari maaudio otorira kudarika chi mavideo and let me tell you something ngoma raunofirira arife rakarira Yesusu drama tivatonoti rinopusha mangoma saka tiri kuda kumbokutukombo kumhanyisa imbani because munoda nyaya saka pada kumbomhanyiswa vanhu ka imuri kumaterevhe tine hunhu nguva unogona kuti une hunhu kusvika pakutopera uri mukuhwanda imomo uri kuhwandani kuhwanda mafans ako uchapera kurira usina following usina mafollowers usina masubscribers usina mahit songs wachada kuzoita serious it's gonna be too late mukana uye ka2 use this opportunity to capitalize and the movement aisikuzomiswa pano pari kubhurwa dance zvimwe zvese tingataure asi chakakosha ndichekunzi ngende anopenga but anobhura dance kude kunzi ngende akazodi kasi boys